Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Inini ndine makore 52 ekuberekwa. Ndinewo nyaya yangu yandiri kuda kuti ndinge ndichizosharewo with the rest of Zimbabwe. Ndiri kuda kutaura issue yakamboitika kwandiri. Mukoma, inini ndiri munhu wekuti ndakatombopenga kutomborasika pfungwa chaiko, but ndinodawo kutenda Mwari kuti vakazondidzikinura. Saka ndiri kuda kuudzawo vanhu zvinhu zvinoitika kana uchinzi uri kupenga. Asi mukupenga ikoko pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika kwauri zvaunenge uchitoona nemaziso ako, ende kana ukazama kuzoudza vanhu avo vanenge vakakukomberedza, vangava vari vanhu vehukama kana kuti vanhu vaunenge uchingosangana navo mustreet uchifamba kudaro, hakuna anenge achikwanisa kukunzwisisa because unenge uchingonzi uyu murwere wepfungwa. Zvakaitika mukoma ndezvekuti panguva yacho iyoyo tainge tichitolojawo kuEpworth, ndokubva tazonzwawo kuti kwaiva neimwe cooperative iyo yainge yatangwa. Inini nemudzimai wangu takabva tamhanya kuya ndokubva tanojoinawo cooperative iyoyo. Saka cooperative iyi yainge yabuda kuburikidza nemusangano, saka takabva taendawo tikabva tanonyoresawo mazita edu kumba kwachairman. Panguva yacho patainge tichiri kuloja kuEpworth ikoko, mazita edu akabva anyorwa mune zvakanaka-naka. Saka handizivewo kuti wainge uri mweya wemudzinza here wekuti hakunawo akafa akwanisa kuitawo stand muHarare, nekuti pabhanchi iyo yekutanga yevanhu vainge vakaenda kunonyoresa mazita avo kumba kwachairman ndisu tainge titori vekutanga. Ende vamwe vose vatainge takaenda tikanonyoresa mazita navo, vose ivavo mastands avo vakabva vakasika vakaaloketwa mastand avo, asi isusu mukoma tairamba tichingoiswa pawaiting list kusvika tazoudzwa kuti mastand aya ainge atova padhuze nekuda kunopera. Ndo patakazodzokera kumba kwachairman. Chairman ndokubva vazoenda nesu kumba kwakansela. Saka stand yedu iyo yatakazopiwa mukoma, takazotongoita zvekutongopiwa stand iyoyo kuburikidza nekutongonzwirwawo tsitsi nakansela. Ende panzvimbo pacho patakanopiwa stand iyoyo mukoma painge pari panzvimbo pekuti wainyatsokuona kuti kana pana pandikamisa imba inokwanisa kungodhirika, because panhu pacho tichinosvika painge pakazara matope, zvichirakidza kuti nguva iya yekunaya mvura yose yainge ichinaya munharaunda imomo yaiti kana yayerera yaibva yasvika yobva yanoungana pastand ipapo patainge tarakidzwa kuti ndo painge pari pastand pedu. Ende takabva taudzwa nakansela kuti kana kuri kunzi tainge tisingadi stand iyoyo yainge abva mukutiratidza, zvainge zvichireva kuti taifanira kudzorerwa muwaiting list, then tobva tazomirira zvekare kana cooperative yakwanisa kuzowana imwe land yekuti inge ichizodevelopa. Saka nekuzivawo kwatainge tichibva inini nemudzimai wangu, takabva tangosarudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichingogamuchira stand iyoyo, kunyange zvedu tainge tichiziva kuti stand yacho yainge isina kumira zvakanaka. Asi mukoma, kubva zvatakapinda munharaunda imomo, ndakabva ndangoona kuti kusadiwa chaiko tainge tisingatombodiwi zvachose. Munyama wakaitika pakati pangu inini nemudzimai wangu ndewekuti ininiwo ndakabva kumhuri kwekuti unonyatsokuona kuti kwandinobva chaiko dhimoni renhamo idhimoni rinonyatsokutonga. Kubva kumadzibaba edu hakuna munhu akafa aine musha. Tinobva kumhuri yekuti munhu anokwanisa kuloja kumusha chaiko, munhu achingotadza kuenda kwasabhuku kuti ange achingokumbirawo pekuti ange achivaka, asi munhu anosarudza kuti ange achiloja kumusha kana kungoita zviya zvekungokumbira kuchengeta misha yevamwe vanhu. Ndo situation yemumhuri medu. Nanhasi uno mukomanashi ndingangoti ndini ndega mudzinza redu rose munhu uyo angangonzi ndiye ane stand muHarare. Dzimwe hama dzangu dzose, zvisinei kuti vanhu ava vanenge vari kuBotswana kana kuti munhu anenge ari kuSouth Africa, munhu anokwanisa kutobata mari refu, asi chinonzi musha mukoma haufi wakautenga musha. It seems as if isusu tiri vanhu vekuti takangoisirwa case iyoyo yekuti haufe wakaita musha. Asi zvanhasi mukoma, ndikuda kungotaura nyaya iyo yakaitika kwandiri. Zvose zvandainge ndichiona apo pandainge ndichirwara nepfungwa ndo nyaya yandiri kuda kungotaura muzuva ranhasi.
Saka inini nemudzimai wangu takabva tazongoshingirira kuti tinge tichigara pastendi ipapo patainge tarakidzwa nakansela ndokubva tazotanga kurovesa zvitina. Asi kubva zvatakatanga kurovesa zvitina ndakabva ndangoona kuti munharaunda imomo tainge tisingambodiwi, ende takazoti tamisa ka one room kedu nekuti ndiko katainge tichingoafodha. Zuva ratakati tava kumova out tichibva kuEpworth, nyoka iyo yomukomanashe semunhuwo wekuti ndakakwirira kumusha ende ndiri munhu wekuti ndakasangana nemhando dzakasiyana-siyana dzenyoka mukunofudza mombe, but nyoka yatakanosangana nayo mumba imomo handina kana kumbogara ndasangana nenyoka yakadaro. Nyoka iyi zvayakaita mukomanashe ndezvekuti yakangokaruka yanyangarika. Zvakaitika ndezvekuti inini ndakakinura dhoo, saka ndakati ndichinokinura dhoo ndokubva ndati adzimai mirai nditange ndatsvaka danda kana kuti something. Mudzimai wangu munhu wekuti ane nharo, saka inini ndakati ndiri mubishi rekutsvaka danda, iye ndokubva angovhura dhoo. Akangovhura dhoo ndokubva atoridza mhere. Pandakanzwa mudzimai wangu achiridza mhere ndokubva ndamhanya ndichida kunoona kuti chii chaainge aona. Ndakati ndichinodongorera mumba muya mukoma ndokubva ndaona kuti mukona maiva nenyoka. Nyoka iyi yainge iri hombe, iri black ende handizive kuti nyoka iyi yainge iri cobra kana kuti chainge chiri chii. Saka pandakaona kuti mumba maiva nenyoka hombe yainge irimo, ndakabva ndavhara dhoo ndokubva ndasunga dhoo riya ndokubva ndavhara pasi pedhoo nezvijira ndichiitira kuti nyoka iyoyo isazobuda. But nemakuriro ainge akaita nyoka iyoyo ndakatoona kuti neburi rainge riri pazasi pedhoo nyoka iyoyo yainge isingakwani, asi to be safe ndakabva ndangoisa zvidhende pasi pedhoo ndokubva ndatora mudzimai wangu ndikabva ndatenderera naye ndokubva ndaenda kusaidi uko kwainge kuine windo, ndikabva ndamuudza kuti ange achimira pawindo ipapo arambe akatarisa apo pacho painge paine nyoka iyoyo yainge iri mumba, nekuti waiti kana wakamira pawindo ipapo waitoona nyoka iyoyo, ende nyoka iyi yaitoita sekunge yainge ichitostadha zviso zvedu, because the moment yatakatenderera tichienda kunoidongorera nekuwindo yakabva yatendeudza musoro wayo ichiita sekunge yainge ichitotidongorerawo. Ndakabva ndaudza mudzimai wangu nevana kuti varambe vakamira pawindo ipapo. Mupfungwa dzangu ndainge ndichizviudza kuti kana ndikazivisawo vavakidzani kuti taona kuti mumba mune chikara tiri kukumbirawo rubatsiro, ndainge ndichifungidzira kuti maybe vanhu vanobva vamhanya vobva vauya kuzondibatsira kuti ndinge ndichizorwidzana nechikara icho chandainge ndaona chiri mumba mangu. Inini mukadzi nevana takati tichisvika pastendi pedu ipapo tichibudutsa mabhegi edu, chakandinetsa ndechekuti takati tichinosvika pamba then mukunokwazisa vavakidzani vedu havana kana kumbogara vatipindura. Saka ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndanyanyisa kutaurira pasi. Saka patakazosangana nenyoka iyi iri mumba ndakabva ndamhanya ndikabva ndaenda paya painge pakagara vavakidzani vedu. Ndakati ndichinotaura nevavakidzani vedu kuti tainge tasangana nechikara mumba, ivo vakabva vati vari kuuya, ndokubva ndazodzokera kumba. Asi mukoma ndakati ndichinodzokera paya pandainge ndasiya mudzimai wangu nevana vakamira, ivo vakabva vati nyoka iya yainge iri mumba yatainge taona tose yainge yangonyangarika. Nanhasi uno mukoma zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondishungurudza mupfungwa, because panzvimbo paya patainge tamboona paine nyoka iri mumba takabva tangoona kuti paiva neimwe bhutsu iyi mukoma yainge iri yeblack, iri yechikadzi, yakaita nyowani, iri gogo. So bhutsu iyoyo takazoitora ndokubva tazoipisa, but nyoka iyoyo mukoma hatizivi kuti yakazoenda nekupi. Kubva zvandakazotanga kugara munharaunda imomo mukoma ndakabva ndazongotanga kungosangana nezvimwe zvinhu zvandainge ndisinganzwisisi. Sometimes ndaingokwanisa kuti mukunofamba ndichienda kunorova zvitina ndaikwanisa kungoona kuti pamberi pangu panenge pangofamba kamwe kanhu kakaita kunge kamhuka. So kamhuka ikako kaingokaruka kafamba pamberi pangu, kanenge kari kadiki kari katematema, but kanenge kaine muswe unenge uri muhombe. Kanhu ikako kaingoti kakafamba pamberi pangu kobva kanyangarika. Then zuva randakazorohwa nezvidhoma kana kuti zvishiri zvakaitika ndezvekuti ndainge nditori bhizi nemudzimai wangu tichirova zvitina. Iye mudzimai wangu ndokubva azondiudza kuti
ainge ava kumbodzokera kumba kuti ange achinotigadzirira chikafu, ndokubva ndasara zvangu ndiri 1. Vana vainge vambodzokera kuEpworth because zvikoro zvainge zvisati zvavharwa, saka panguva yacho iyoyo ndainge ndangosara ndiri 1. Ndakati ndasara zvangu ndiri 1 kudaro, ndokubva ndaramba ndichingoenderera mberi nekurova zvitinha zvangu. Then ndakabva ndazongonzwa kuti kumashure kwangu kwairakidza kuti kwaiva neumwe munhu ainge akamira akanditarisa. Pandakatendeuka ndakabva ndaona umwe mukadzi uyu mukoma ainge asina kana kupfeka kana nhumbi. Ndichinomutarisa mukadzi uyu ainge akashenuruka, achirakidza kuti ainge abva mukuumburuka panzvimbo painge paine madota. Mukadzi uya akabva angomhanya ndokubva auya apo pandainge ndiri, ndokubva apinda mandiri. Mukadzi uya akati achinopinda mandiri mukoma, ndingangoti ndokutanga kupenga kwandakaita, because mukadzi uyu aiti ari mandiri kudaro aikwanisa kungondivhundutsira zvekuti ndaibva ndangotanga kana kungodanidzira kana kuridza mhere. Ndokusaka vanhu vakazotanga kuti ndainge ndava kurasika pfungwa, asi kuvhunduka kwose kwandainge ndava kuita, vanhu vachiti inini ndainge ndava kupenga, zvose zvainge zvichiitika mandiri ndini ndainge ndichikwanisa kuzviona, ende zvose zvandainge ndichinzwa ndini ndega ndainge ndichikwanisa kuzvinzwa, because mukadzi uyu ainge apinda mandiri pane dzimwe nguva dzekuti aikwanisa kungotanga kungoridza mhere. Saka achiridza mhere kudaro, mukadzi uyu aikwanisa kungotanga kuridza mhere kusvika musoro wangu wava kutanga kupenga. Saka nekufamba kwenguva ndakazoona kuti mukadzi uyu kana ndichida kuti ange achiregedza kuridza mhere, kana ndikatanga kumhanya iye anobva anyarara. Saka pose pandaizotanga kumhanya vanhu vainge vachingoti uyu murwere wepfungwa, but vainge vasingatozivi kuti pane zvimwe zvinhu zvainge zvichindishungurudza mukati menyama dzangu. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungotanga kungorohwa kana kungotanga kungondifambisa zviya zvinenge zviri fast, because mukadzi uyu ainge atova nesimba rekukontrola bhodhi yangu. Mukadzi uyu paakapinda mubhodhi mangu ndakabva ndatanga kungonzwa kuti pane imwe shiri yainge ichibhururuka iri mumusoro mangu. Ndaiti kana ndikacheuka so shiri iyi ndainge ndisingaioni. Mudzimai wangu paakazodanidzira achiti chikafu chainge chaita, iye akatoshamisika kuti ko chii chainge chava kuitika kwandiri, because mafambiro acho andainge ndichiita ndichibva kunzvimbo uko kwatainge tichirovera zvitina, ndainge ndichifamba ndichiita kamwe kakudzedzereka so ndichitarisa mudenga, nekuda kwekuti ndainge ndichinzwa kuti pane imwe shiri yainge ichiridza mapapiro ayo ichirakidza kuti yainge ichibhururuka iri nechepamusoro pangu apa, but ndaiti kana ndikatarisa mudenga shiri iyoyo ndainge ndisingaioni. Ndakati ndichinosvika pamba ndakabva ndaona kuti mudzimai wangu ainge ava kuita kamwe kakunditya so. Iniwo ndichinobvunza mudzimai wangu kuti why iye ainge ava kurakidza kuti ainge ava kunditya. Handina kutozivawo kuti zvandainge ndava kupindura mudzimai wangu zvainge zvava kusatomeka sense, because iye aiti kana akandibvunza zvaanenge andibvunza, inini hanzi panguva yacho ndainge ndava kutomupindura zvimwe zvinhu zvainge zvava kusameka sense. Ndo zvinoitika mukoma kana wava kurasika pfungwa, kana kuti kana uchirwara nechirwere ichocho chepfungwa, iwe unenge uchitofungidzira kuti zvose zvauri kutaura unenge uchimeka sense, but kune vanhu avo vanenge vari normal hakuna kana zvinhu zvaunenge uchitaura zvinenge zvichimeka sense. Ndakazongoona mudzimai wangu ava kunditiza achindisiya, zvinhu zvekutoti zvakatondinetsa kuti why is it mudzimai wangu ava kunditiza. Ndokubva azodzoka neumwe muprofita, iye mudzimai wangu achitaura anoti ndakabva ndazotanga kuita sekunge munhu ainge achimanifesta. Hanzi kumanifesta kwose kwandainge ndava kuita, hanzi wainge utori mweya wechidhoma icho chainge chichitaura chichiti ndicho chainge chandirova, ende kugara kwachainge chaita pandiri hanzi chainge chatonditorera pfungwa dzangu. Vanhu ndo pavakabva vazoziva kuti ndainge ndava kutopenga. Then mukoma ndakabva ndazotorwa nehama dzangu ndokubva ndazombogara kumusha. Ndigere kumusha ikoko mukoma zvavaiita ndezvekuti makuseni vainditora vobva vanondisungirira pamuti, then usiku ndipo pavaizonditora vobva vazonondisungirira mune imwe imba iyo yandainge ndichirara mairi. But mukoma ndichipenga kudaro ndainge ndichitokwanisa kutorizina, ende nguva dziya dzekuti vanhu vanenge vava kuti wava kunyanyisa kupenga inhau yekuti mukadzi uya ainge ava kukontrola bhodhi yangu. Dzimwe nguva aikwanisa kungokaruka atanga kundirova, saka mukunondirova kuya
ndaikwanisa kungotanga kungochema ndichiudza vanhu kuti pane munhu ari kundirova, but vanhu vainge vachingoti munhu uyu ari kupenga. Nguva idzodzo dzaanenge abuda mandiri amboenda somewhere, ndaitonzwa kuti ndinenge ndava right, ende nguva idzodzo ndo pandaitokwanisa kutokommunicata nehama dzangu tichitotaura nyaya dzekuti vanhu vanenge vachikwanisa kuunderstanda. But mukadzi iyeye ndaizongomuona achiburuka mugomo, ende vanhu ndaitotanga kutovaudza kuti mukadzi uya ari kudzoka, ende achiburuka mugomo ndaitoona kuti anenge akabata kana moto, dzimwe nguva anenge akabata kana zishamu, ende kazhinji kacho paainge achiburuka mugomo anenge akabata zishamu rinenge rakazara minzwa. Saka veukama pandaizotanga kuvaudza kuti mukadzi uya ava kudzoka, ende ivo vainge vava kutoziva kuti kana ndikatanga kuchema ndichivaudza kuti mukadzi uya ndiri kumuona achiburuka mugomo achimhanya akabata moto kana kuti akabata zishamu rinenge rakazara minzwa, ivo vaibva vatoziva kuti nguva yangu iya yekutanga kupenga inenge yasvika. Mukadzi uya aiti kana akazosvika apo pandinenge ndakasungira aibva atanga kundirova kana kundipisa nemoto, ndobva ndatanga kuchema. Mukomanashi panguva yacho iyoyo ndainge ndichitonwa mapiritsi aya anonwiwa nevanhu vanenge vachinzi vari kurasika pfungwa, but mapiritsi iwawo mukoma kwandiri ainge asingamboshandi, because zvose zvandainge ndichiona ndainge ndichinyatsokuona kuti zvinhu izvi zviri kuitika in real life. Dzimwe nguva pamusha paikwanisa kutosvika muroyi chaiye, aikwanisa kutosvika masikati, ende ndaiti kana ndikazama kuudza veukama kuti pamba pane muroyi asvika, vanhu vaisambobhilivha zvose zvandainge ndichivaudza, nekuda kwekuti vainge vachingozviudza kuti munhu uyu ari kurasika pfungwa. Mwari ndo vakazotondiponesa mukoma, because pane rimwe zuva apo pandainge ndakasungirirwa pamuti apo pandaigara ndakangosungirirwa, ndakangokaruka ndatarisa mudenga. Saka pandakatarisa mudenga ndakabva ndaona sekunge makore kana kuti denga ndo rainge richivhurika. Denga rakati ravhurika mukoma, ndakabva ndangoona moto uchidonha kubva mudenga. Moto iwoyo mukoma wakabva wadonha ndokubva wauya ukabva watanga kundipisa, ndikabva ndatanga kuridza mhere. Pandakazopepuka mukoma ndainge ndava muchipatara ndakatoiswa madrip. Then pandakazotanga kutaura veukama ndo pavakabva vazoona kuti pfungwa dzangu dzainge dzadzokedzana, because zvose zvandainge ndichitaura ndainge ndichikwanisa kutopindurana navo mune zvakanaka. Mukadzi uyo ainge agere mandiri handizivi kuti akazotsakatika akaenda kupi. Nanhasi uno mukoma ndinogara ndiine kamwe kafiye mukati memwoyo wangu kuti ko kana mukadzi uyu akangokaruka azodzoka zvekare kuzondishungurudza. Saka zvakazoitika ndezvekuti hanzi panguva iyoyo yandainge ndichipenga, hanzi akabva azoaprocha mudzimai wangu ndokubva azomuudza kuti vanhu vemucooperative muno havadi munhu anoita sekunge iye anenge achida kubudirira very fast. Hanzi vanoda kuti munhu wose arambe ari pasame level. Saka hanzi kamuvakiro kacho katainge takaita ka1 room ikako tainge takakavaka kaine town plan. Saka vazhinji vacho dzimba dzavo mavakiro avo avainge vakadziita dzainge dziine mamwe madesign ekudharadhara. Saka isusu takabva tauya tiine katown plan kedu, tainge takatoisa masola maviri pamusoro pemazen'e. Saka munhu uyu akataura nemudzimai wangu panguva yacho yandainge ndichipenga, hanzi zvinhu izvi zvinokwanisa zvakabhohwa vamwe vanhu vemucooperative yedu imomo, nekuda kwekuti hanzi vanoda kuti vanhu vose vange vachisimukira nesame level. Nanhasi uno mukomanashi pastendi pedu ipapo takangomisa 2 rooms, not kuti hatikwanise kuextenda, but inhau yekuti ndo zvinodiwa nevanhu vemucooperative imomo. Hanzi havadi munhu anoita sekunge iye development yake inenge iri very fast. Mukoma ndinogara ndichingoteererawo chirongwa chenyu, please ndipostereiwo nyaya yangu. Ndangoti ndingozivisawo mhuri yeZimbabwe kuti kana ukaona munhu anenge achinzi ari kupenga, sometimes musangomhanyira kuti munhu uyu akapengeswa nezvinhu zvake, because zvimwe kuda ane zvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvichitomushungurudza, zvekuti kana mukatogara naye pasi munokwanisa kutomubatsira, because uyo anenge achipenga ndiye anenge achiziva zvinhu zvaanenge achisangana nazvo, ende ndiye munhu anenge achiziva kuti
pari kumurwadza chaipo chaipo ndepapi. Hama dzangu ndaitogara ndichitodziudza kuti kune mukadzi ari kundishungurudza. Kana mukangogara mabvisa mukadzi uyu mandiri uyo ari kundishungurudza, ndinobva ndatoregedza kupenga inini. But hama dzangu dzainge dzisingatombondibhilivhi, dzainge dzichingoti ko tingagoudzwa zvekuita here nemunhu ari kupenga. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndangoda kuti ndinge ndichikuudzai zvinoitika kana kuri kunzi unenge uchirwara nepfungwa. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Kana kuri kunzi wakambosanganawo nesituation iyoyo, please kana uine story yakadaro, do not hesitate kuuya kuinbox kwangu. Vedare, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.